but vari kuitawo ngesimbi dzerudhizhawo futi. Nyaya yekuti Tari naMartin vave ivo mabest pamuchato wekwanyati yaramba yongokora moto ukuwo yellow guys to vabvunzwa vamarambire kuti ko zvakazodii. Takangomirira vanhu vakombeya zvakare Fanwero waMadam Boss manager kukanzi dai vamarambire vamboedzawo kukopa kubva kwaari management skills. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Totangira papiko guys. So my banda vadecide kuposta video yavo vakati vedwe ndati regai ndite partake of what is happening muma streets mushure mekunge yangu vayoweyowe Katina ato offer wakati better iye na tata vauyewo kuzoita mabest kana ameno kuti vanenge vari vaperekedzi here kana kuitwawo mini bride na mini groom vari kuti ivo zvaitwa izvi hazvisi kuenderanawo nezviri paground nekuti vanhu ava ma2000 uye imwe nyaya iri kuitika ndeyekuti ndeve kuma70s isimbi dzeRhodesia but vakorektwa maibhanda kukanzi bodo vanhu vekuma early 80s vachiriwo kutemwa dzinobuda ropa uye vaita relationship yavo yagara for a long time and havana drama vane million followers saka they are the best role model for this but vamwe vatiwo Madam Boss dei magonawo kutiwo Fanweri abatsirane navamarambire nekuti vamarambire vari too much muma streets vachiti pa feedback chero pamwe panodiwa kuti panyararwe zvataurwa zvakare kuti Fanweri uyu hawanzotaura mashoko akawanda wanda but munongoona nebrand richikura vachisaina madeals munotozonzwa ivo Madam Boss vakutenda kuti manager wangu Fanweri asi hava manyi uye vanova ivo vanoposta papage raMadam Boss vasingakudzi ravo page nekuti vamarambire ava since vachiramba vachiposta kune ravo page vanhu vanoda kuziva zveyellow guys vari kutoenda kupage ravamarambire zvobva kwaitikawo traffic ivo vowana financial benefit pazvere but anyway zvinhu zviri kungobuda muma streets vamarambire nyaya yacho yatangira pakuti vakauya mucomment section vakatarisa magrievances evanhu kunyanya nyaya yekuti Tari naMartin vave vanoperekedza muchato ndokubva vadecide kupindura pavakapindura ipapo ndo vanhu pavakazopedzisira vasvika pakuvakombeya not kuti tiri kuti havasi kugona basa asi tiri kungokuudzaiwo guys zviri mumastreets dambudziko ripano riri kuti vanhu vanobva vada kuita shoot inini messenger bodo guys musandidhura popopo hatiidi pano okay so regai tingomanya mupost yavamarambire itozoona kuti toipedzisa sei neya Madam Boss. So I know some of you guys said I should not respond to comments. May you kindly allow me to say this regarding the best man and the best lady. I always consult the couple on every progress that we make, either during construction of the house, kana pa wedding planning. Now, in regard to particular instance couple ndo yakazvisharira best man na best lady vane mareasons avo vakataura behind the scenes ini ndichibva ndabvuma ndakatovawo concerned neage difference yacho but kutaura kwandakaita navo vakandiexplainera ndikaunderstanda uye vane point iri valid ini rangu basa kurespecta decisions dzavo nemareason avo ivo vari kuti Tari naMartin ndo role model yavo. If we truly love our couple and tichida kuti vave nemufaro mumuchato wavo, I kindly ask kuti tibvume and respect choice yavo. Remember pano pa social media but mamwe mashoko anozotaurwa navanhu are very terrible. It's easy kungotuka kubva ku keyboard yefoni yako but kune vamwe it is painful zvamuri kutumira. Remember guys, muchato is a moment of celebration. Let's allow our house arts to celebrate machoice aitwa nekapo yedu. Before manyora zvibvunzewo kuti zvandiri kutaipa izvi dei zvakanangiswa kwandiri ndaizofila sei. Ndakauya pano pa social media and inini ndakaiona iri nhandaro chaiyo yekuti tifare but dambudziko riripo nderekuti angova mabesanwa kutukana. We are trying to change the narrative. We can show love and embrace each other. SemaZimbabwean hapana need yekutukana. Yes, we may see things from a different perspective, but hazvigoni here kuti tizviite murudo nerunyararo. Ndokudai mese guys and you mean a lot to us.
isusu senyati family. Ndinoziva hangu kuti zviri kubva pakadzika pemwoyo wenyu, but ngatiedzei guys kungomira pamwe chete. So vamwewo ndo vangoti wedweka chero isusuwo tiri kunoku tinototiwo chiremba with due respect. It is very un-African to try and detach Nyati family from ma-age mates avo and the family sezvamuri kuita imimi samanager uye semunhu wechikuru uye semunhu ari role model. Chero vana Tarimateni vacho vanga vachifanira kudecline offer vovapawo advice yanga yakavanakira. For example, aiwa tatenda matipawo chinzvimbo ichi matikoshesa, asi madii madana kana Tana kana Kim vezerawo renyu munoshare ma experiences akafanana momira mese. Vamwewo ndo vanga vauya guys vachiisa mainyati paside naTari paside. Ndaona zviri zvinhu zvisakafanira kuti tiite body shaming yakadaro yekuti uyu hana chivakashure chakanyatsoti dzitsi whatever rinonzi chiko handizivi izvozvo mipanda. Umwe une mipanda mikuru kana kuti noi chivakashure zvazvisiri necessary nekuti point chaiyo yanga ichitaurwa yatozopedzisira vanhu vasachatoitereri. Ndozviri kutaurwa navamarambire kuti kana muchitumira zvinhu zvibvunzei kuti zvine kindness here kana kuti chete. Nyates Inga Macheso akanyora one song inoti zviripo zvinoda hama one. Let's not get love and likes but brewing my recipe for permanent divisions in my family. Pane pamunogumira imimi when it matters most to the Nyates. Zvabhenda chaiko aiwa munopeta maoko kukanda total strangers whom they don't have a bond in history and a lasting social relationship just to scoop the wedding of the year is not just it. Their relations dzinogona kuzovesawa kumberuko. You and I do not know it all. We all know in part, but bvumai kusave I know it all mega mungotorawo criticism iri constructive. So ndo mashoko ari kubva basically summing up everything that has been said muma social streets kuti aiwa vamarambire tainzwa point yenyu asi pari zvino dei mambopetawo muswe maregawo vekwanyati vambochimhanya. Then toenda panyaya ya Fanwero ari very supportive of the brand that he manages. Iko zvino Madam Boss vakusvesvena chirungu vakawana silver button recently and vari background ikoko vanenge vachidzidzisana kuti aiwa correcta chirungu chako ita chino but dambudziko riripo nderekuti vanhu vari kuti isusu takambokumbira one kuti Nyati family idzokere kuchikoro indostada mabhuku nekuti zvinhu zvine masocial media career izvi zvakafanana nebhora kuti by the time yaunosvika 35 watobuda mufomu. Vana Lionel Messi vaya havachagoni kumhanya vakutofanira kuita mabusiness. Saka kana uchinge wangowana that good start unofanira kuinvesta mune mamwe mabusinesses because panozopera career yako iyoyo unofanira kuva wakugona kumira wega uchizvimanager. Hapana pavachachembera vachingoita yellow guys. So ndo mashoko ari kubva kumanetizens kuti samanagerwo vapusheiwo vainde kuchikoro. Sekunge imimi makatoachivha uchiremba zvinhu zvinodadisa kuzoona Joina Giri vachiitawo graduation something. Hatisi kuti content yakaipa asi tiri kungoti vanonidawo kusaisa all their eggs in one basket. Ndopa kuzosvika pakuti upenyu hwedu hwaperera pano. Then pane vauyawo vakati wedwe isusu takangomirira yellow guys. Tatenga ma-t-shirts asi takangomirira kuti tour yacho iri kuitwa rini. Tiri kuitira kuti tiplan tisati tafamba kuenda kumaChristmas kuti zvichiri kuitwa here gore rino kana kuti zvazvegore rinouya kana kuti ndezvimwewo zvakazosendekwa namanager vakumanisana nenyaya yekuti varegister Giljoy company vapedzise kuvaka kumusha uye vagadzirira muchato. Pamwe pacho ndo paunongoona kuti ma-time frames acho anga akanyanyisa kutsikana. Papa chine zvakawanda zviri kuitika. They had to move from the place they were staying. Vanga vachida kuti vasettle down into the new normal, establish a new routine to continue posting, then kuzoita tour iyoyo around vachironga muchato
kukumusha kuchivakwa, so it was kind of impossible, but madates since angatoburitswa vanhu vanga vachida havo kungoziva kuti tochidii guys. Matishet edu akutosvika pakupera kala tichingofamba takapfeka yellow guys. Nyate Zimbabwe Gilbert Imigan love yacho yakaoma. I've realized one thing about my social streets. Ukapindamo ka2 ka3 you find yourself kuti watovane a bond with a certain group of people or ma socialites zokuti life yavo chaiyo guys ka aiwa vanototikwereta tinotoda kuziva kuti nhasi vari kuitei vadyei vaposta chii. Saka by the end of the day you find yourself wakuda kudokontrola kuti vanorarama sei. This is very normal. Ndo zvatinongoona chero pano pamapeji pedu tinotoudzwa kuti iko zvino nhasi voice renyu harisi kunaka iri kochiko chiri kuitika. Vanhu vanotaura zvavanofunga. So yes, it is part of kutandara guys. Please do not take it personal kuti vamarambire vazotukwa vadai. So inhandaro social media ndepekutamba takatandara hedu zvetichingofunga nhamo. Zvino ungati kushaya usavi kumba woti kufunga zvekuti kwai chino aiwa kungouyapo pano pasocial tozvigarira tichingovaraidza nguva. So guys, do leave your comments on what you think. Do you feel kuti vamarambire vanofanira here kutarisawo kuna naFano here vachidzidzawo zvakawanda, because vanaFano havamanye mumasocial streets vachiita issue response to everything that happened. Musi wekutanga chaiwo vakataura nyaya yekwatari naMartin, vanhu vakabva vauya vakaprotesta. Yes, it is good to read the comments so that you correct on your mistakes, but you do not come over wapa excuse, over wapa explanation, over waita chino muma social streets guys. Vanhu they are not kind. Vanoramba vachikudrega which is not necessary. Brand rinokudziwa nekugona public relations. But since mukomana akabubunya mabhuku ukapfeka iro riya red ratinongoita rekugugula, aiwa ndofunga uri kuziva zvaari kuita. Everything is under control. Chatinoziva ndechekuti pama awards ari kuuya guys ka aiwa muchato uyu uri kutopinda. Chero muGuinness Books chaiyo unogona kutongopinda utoti timu rari paMpumalanga apa zvigara muMukuru richiita yellow. Next thing vakascopa wedding of the century. Ndofunga chero keke richange richiflota cut zvakwana.